Turautenda Mwari neservice yesu varanhasi ndiverengerewo kubva kuna Genesis 32 26 to 28. Genesis 32 verse 26. Then he said to Jacob, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob said, "I will not let you go unless you bless me." "What is your name?" the man asked. "Jacob," he replied. "Your name will no longer be Jacob," he said. "It will be Israel, because you have struggled with God and with men and have prevailed." Iye akati, "Chindirega ndiende nekuti utunga hwotsvuka." Iye akati, "Handikuregei kuti muende musati mandiropafadza." Akati kwaari, "Zita rako ndianiko?" Iye akati Jakobo. Akati, "Zita rako harichazonzi Jakobo, asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari nevanhu ukakunda." Haleluya. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri nevaverengi veshoko raMwari. Genesis 12 verse 3 inoti, "And I'll bless those who bless you, and the one who curses you I will curse. And in you all the families of the earth will be blessed." Hallelujah. Ukaenda kuna Deuteronomy 11 verse 26 inoti, "See, I'm setting before you today a blessing and a curse." Amen and amen. Where did rinoti blessing rino opposana nerinoti curse? Kureva kuti where kana tichishandisa scale ye curse ne blessing, the more you are blessed, the less you are cursed. The more you are cursed, the less you are blessed. Amen and amen. Could a curse and a blessing coexist? Yes, they can coexist on a same person. That's why I'm trying to unogona kuropafadzwa naMwari in a certain area. Wosara ne a certain area isina breakthrough. Saka a curse and a blessing can stay together on a person. Murume anonzi Jacob akanga aine zita rinoreva kuti one who says or who takes. Asina kupiwa. Munhu anotora asina kupiwa anonzi chi in modern day. Kana uchida kutaura kuti munhu aba unogona kuti mazotora foni yangu musina kupiwa. It's a polite way yekuudza munhu kuti wadi waba. Anditi. So Jacob akanga aropafadzwa nepfuma izwi ainaro, but zita rakanga richine chimwe chaireva kuti aitora. Saka paakunozopiwa zita rekuti Israel akuwana a complete blessing yachinja zita rakuattracta new things. Saka munoona kuti what sometimes happen pakurarama kwedu, you can have a blessed life to a certain extent and remain cursed to a certain extent. Asi blessing yagara ine nyasha dzekuti payauya, the more it increases, less you become cursed. But blessing painouya inotoda munhu anoikudza. Aiuyi zviri automatic, yobva yagara usingaishandiri. Amen and amen. Ukatarisa vanhu vakaropafadzwa naMwari, vamwe vane blessing iri virgin that have never been used. A blessing that has never been explored, a blessing that has never been utilized. Iyo zvitichigara takadaika
tokonaonetseka kuma instruments kune munhu anoseta ane a talent that is not being used. Kune vanhu vanoimba, they don't use it. Kune vanhu vane mikana, they don't use it. It's a blessing and a door that is opened in your life and you don't use it. And a blessing that is not exercised does not have an impact. Mwari vachirangarira munhu mu spiritual world mune two strong powers. This power of cursing ne the power of blessing. Simba iri rakachengetwa riri muna Mwari rozoita mamwe ma-individuals akaropafadzwa nesimba rekukesa kana kuropafadza. Can a person be given power to curse? Munhu wese ane simba rekuropafadza ane simba rekukesa. If you check in the history of all the powers that came from the Lord in the form of a human being, it cursed at a certain particular time. Jesus anosvika pamuonde obva autuka. Why? Simba rekuropafadza raiva muna Jesu, uyezve simba rekutuka raive mavari. Unoona kuti Paul na Silas vachifamba vaive nesimba ravainaro rekusunungura, but pamwe pacho vaituka. Ukatarisa murume anonzi Elisha, pavanhu vese vakararama panyika akauraya vakawanda kudarika vaakamutsa. Asi pamunoverenga Bhaibheri hamuverengi vaakauraya, munoverenga vaakamutsa nekuti muda kumuka, hamusuda kuuraya. Mazvinzwisisa? Munoverenga vaakadi waakamutsa because imimi muruda kutenda musimba rekumuka, hamusi kuda kutenda musimba rekudi rekuuraya. Elisha anotosangana nevana vevanhu vongodaidzira kuti nyamhanza. Do you know what he did? Akatendera ivhu kuti rivamedze. Elisha achifamba na Gehazi ane vaakaita mapofu vauya kuzorwa naye, vauya kumukomberedza, anongovaita mapofu ovatungamirira kuna mambo wavo ari mapofu. Kureva kuti iye semunhu nesimba ranga raiswa muna Elisha aigona kuvasiya vari mapofu otoenda. Saka pakati pedu pane munhu ane blessing kana curse. Ukatarisa Mwari vachiunza panyika vanhu vane vanhu vavakapa simba. Elijah paanosangana nevaprofita vaBhaari, vanhu vazhinji vanoshantaura kuti Elijah anomhanya kubva pagomo paMount Carmel akananga kuenda kuguta, nepaanotienda kugungwa unotarisa kachanza. But the main activity yakaitwa na Elijah yakanga isiri yekuvhunaisa mvura, yanga iri kuuraya 400 prophets of Baal. Ipapo paMount Carmel. Vangani venyu vanombofunga kuti muprofita akauraya? Is it practical kufunga kuna muprofita anouraya? Ndainamatira umwe munhu one Tuesday, ndamunamatira akanga andinzwisa tsitsi, ndamunamatira zviri passionate ndichida kuti asunungurwe. But voice varataura kuti akakeswa namufundisi vapenyu nezita ravo kuti uyu munhu uyu akatukwa nanhingi, ende nhingi wacho haasati arilisa. Saka iwewe nyarara. Holy Spirit shutting me down kuti haugoni kuita passion nemunhu akatukwa namufundisi vapenyu. Hana yangu yakarova, kurova chako kuti because musharukwa wacho yeye ndomuziva akatuka munhu. Kuti akatukirwei handizivi, kuti chachaitika handizivi, but atorine zvinhu zvisingagoni kubva paari. Why? Akatakura
kutakura kesi. Saka patiri kunyengeterera blessing, ngatinyengeterere futi nyasha dzekurega kutukwa kana kucrossa malines evanhu vanotuka. Vhangeri rangu rinorema kudaira amen, because vanhu vazhinji havadi kuudzwa chokwadi, vanoda kuudzwa zvavanoda kunzwa. Pane vanhu vanotuka vatatu. Wekutanga munhu anotuka mubereki, even iri pfambi, even iri mhombwe, even iri mbavha. Ukaona mubereki akatsikisa misodzi, kusvima misodzi, mateenagers muri kundinzwa, kuti mai vako vari kuchema kana baba nekuda kwako, you are cursed. Ende kesi iyoyo manje haidi ndimi. Vanhu vaibva vati ngozi yamai hairipwe. Hapana ngozi pana amai, pane nyaya yekesi. Ukavachemedza, baba namai vane simba rekutaura izwi in their office, especially if you overstep. Ende kesi iyoyo inogona kurarama newe forever. Point number 1. Point number 2, munhu anotuka zviri acceptable ndimufundisi, whether you like it or not. Mufundisi vakashaya hope nekuda kwako, uchivashungurudza. KuZimbabwe tine maelders akashanda kwemakore achafa semhuka. Why? Waiona munhu achirova mufundisi mbama, mukomana weyouth achibana mai mufundisi, kuvhura gumbo kudai kubanda munhu waMwari. Kune kwaitikei kuti uite zvivindi zvekunobana munhu ari muofisi akapfeka effort papulpit. Kuuya ndakamira panapa, ndakapfeka bhachi zvandakaita izvi, kundirova mbama panapa, even uine chikonzero, it attracts a curse. Never ever stretch your hand to the man of God. Machechi akawanda kana maremerwa budai, munogona kutsanya 50 days, munogona kufa nenzara. Kune vanhu panyika vane simba rekutuka. In as much as pamunoya muchisimudza maoko muchiti ndiri kuda blessing inobva kumunhu waMwari, those people can also curse. I know kuti vazhinji venyu muri kuzvinjwa kekutanga kana muri kuti vafundisi vari kutishishidzira, but that is the truth. Pane wani mukomana akabuda achibana maimufundisi kudai, kubana chiuno chamaimufundisi kudai kusira chako. Ende pandakazviona ndakati uyu unofa uyu, ende haafi zveaccident, unofa rufu runorwadza. Muupenyu tichisikwa sevanhu tine mitemo yakaiswa panyika ino attract a blessing kana curse. Ndaripita. Can I repeat it again? Izvezvi unoona munhu achiita mangange namai vakamubereka, kupindura, kudaira nezita, kuita nharo, kubuda shaya uine tsinga uchikakaritsana naamai vakakubereka vepanyama. Wapedza kuti munoshamisa ndimi Mesaya wacho hapo, pane tsika dzekurarama. Vashona vakatidzidzisa kuti kana mai vakauya vachida kurohwa, unomira umborohwa zvimba mamba wotiza. Idzo chembere dzamakasiya kumusha dziya, those old women that you think they are useless. Chembere iya ikagara pasi, ukanzwa yati ndinoimba naJonathan, riri zita rako, kune masuwa asingadi prayer, anobvaruka uchipinda. Murikuzaza ndikuedza tsanangura. That is a given blessing. Azvirevi kuti vabereki vane right yekuita Bible rovarati kuvabereki, do not provoke your children. Even my pastors can't provoke their children. But kune vanhu vari kugara
ndoda kuzoparidza nyaya yekesi nekudzinga macases manje, but ndoda kuti mamwe acho aavoidei. Muri kunzwa mamwe acho kana achiavoidika, instead yekuti tizoanamatira hatigoni kuasiya here. Izvozvi kune vamwe vanhu vari pano, vanhu ndoda kuti panichanamatira vanhu vaite let go. Kune munhu ari bitter about their father, kune munhu ari bitter about their mother, kune munhu ari bitter about background. Pamwe pacho those things, if it's spilled, it's spilled, you cannot fight it. Muri kunzwa maberekerwo avakaita iwayo ndakamboitaura, atori nenyasha akakwana akadaro, unosimuka vakadaro. Jabhezi haana kunobvunza mai vake kuti maihurirei kana kuti sei makaita chiferi. Can I repeat this? Haana kunobvunza mai kuti nhai mai, zvandiri mwana wechifewe, imi makafeverei. Anongoti kuna Mwari, enlarge my territory. Kufunga kwangu semunhu, dai mai vaJabhezi vari vapenyu, paka enlarge kwa territory, munoti vaifa nenzara here, vaidya into the church. Kune ma basics andoda kuti master ndisati ndatanga kudzinga macases nekuzotaura the benefits of a blessing. Chinhu chakafanana nekuti you are here, you are doing well, une wivi. Mai vako ndichitaura kudai, she is hungry, she can't eat, she doesn't have shoes, she doesn't have warm blankets. It also brings a curse. Why is it parents manage to sustain children? Children, they do not afford to sustain parents. Sei mari yevabereki yaikwana muchikura, yenyu mimi isingakwani. I remember very well, tichikura kuti paiti pakasvika vaenzi, mai vaisadya, vaigona kutokupai modya wopa vaenzi vorara. Vangani venyu vakamboona vana mai vavo vachidaro? Muri kunzwa? But sei isusu tichizoremerwa nekuti vangove nedecent meal, kungoinsure kuti pane decent meal. Vamwe muri kuti vabereki vedu vakafa, guva ramai vako izvezvi ivhu, hapaonekwe, hapana dombo kana simende, bhegi resimende rinoita $12, hauna unogadzira. Hatirovi makuva, hatitendi kuti vakafa vanotibatsira. But why are you not honoring? Ma Pentecostal church taremara nekunamatirwa tisina ma values, tisina ma principles. Izvezvi patiri kuti prosperity, tichitaura kudai, tichideclare kuti vanhu ngavasimudzirwe, pane zvavakapiwa zvacho naMwari, are you able to share? Pazvishoma zvacho zviripo Mwari vasati vazviwedzera gore rino, are you able to share? Vana vari ku high school nema teenagers, internet haina blessing. It's not being a hero or a heroine kuita argument na amai kusvika vanyarara. It brings a curse. Vamwe muri kunditaurira kuti hatichengeti vafundisi nevabereki because havaiti zvatinoda. Hauchengeti mubereki nekuti anoita zvaunoda, unomuchengeta nekuti mubereki. Ndine varoora vari pano vanoda kurimainda gore richitanga. Vamwene wako haisi shamwari yako, hapana need yekuti vabehave kuti vadye, vanongodya nekuti vakakuberekera murume. Itsika yaMwari, haubereki murume wako. Mazwa zvandinoita, itsika yani yaMwari. Even very naive and crazy, that crave person gave you a husband. Ndiri kudzokorora futi, even kune vakuvasha, kuvhiringana nevatezvara havaiswe pamasanctions. Mazvinzwa hamusi America neBritain, imimi inogara ichipawo masanctions. Muri mhuri. Manzwa zvandinoita, muri chi? Muri mhuri. Mukadai ndovapfidzisa, vakadaro vanofa nenzara. Unofa. Chinhu chiri kurwadza kunamata chinhu wani. Munhu anotuka mbuya vake, ouya obva anamatirwa namufundisi, ofunga kuti zvinhu zvese zvaright.
munhu anotadza kuita zvaanoda kuita ovhara neprayer. Mwari haasi munhu anyengedzwi uye aitirwe makuhwa kana kuvharwa. Case, cases, they are easier to get than a blessing. Ndaudza imwe hama zvikanzi mufundisi pachechi pandiri kutaura toda kutombogadzirisa munhu waMwari timupfekedze size. Ndikati yes, unomupfekedza size ukaita laki rekuti munhu akauya kubasa asina Mwari mashure, but ko ukapfekedza size ana Mwari, uri kureva here kuti waakugona kupfekedza Mwari size iwe semunhu? Kuti ndoda kumbomupfekedza size, because kana iye akabva kuna Mwari, Mwari vari maari, pauri kutomupfekedza size uri kutorwa naMwari wacho, hausi kurwa nemunhu. Anditi, but pane munhu wanoda kuti anzwisise. Ndoda kuzodzokera panyaya yangu yeblessing gore rino. Vanangu, let's do things that attracts a blessing. I repeat again. Are you okay? Are you fine? Kune vanhu vakagara muma situations, and ndoda kuti pandiri kuzotaura nyaya yemacases nekubva kwemacases varege kuaccumulate macases ari deliberate or ari purposeful. Utsinye, cruelty. Vana baba ndaakuuya kwamuri, ndadzokazve kwamuri. Une 40 years unodana nemunhu ane 18 years. That brings a case. That brings a true case. Uri kubatawo mwana wemumwe munhu waari kubhadharira fees, iwe uri baba. 1, you are not a man. 2, you are not a human being. You belong to the flock of dogs. I mean it. How can a human being in your all soundness, une 40 years, and you go to a 13 years, 14 years, 15 years, that brings a direct case. You are not only sitting against yourself, you are sinning against the parents, you are sinning against nature, you are destroying the future. Kana muri kuti ingotsvaga ive zera renyu mavashaya. Handina hangu maamen, but ndiri kuparidza kunyatso paridza vhangeri chairo riri mulife yedu. Even vakomana chaivo, you can gain a case usatombotovaroora. Zvekuti unotora basket of apple uchiruma ese nyau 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 nyau, unotora case isingaiti. Because vanhu vese vauri kushandisa vana Mwari behind. Vakomana vanonyepa, chief liars, vaskana liars. You are the only one. You are the only one. Kusvika zita rako rakunzi only one. Because pese pausvika unongoti only one. Izvozvo zvakare zvinounza makesi amunorarama nawo. Izvi ndichitaura kudai so kunana baba nana amai vari kurarama makesi iwayo haagoni kuva nerugare mumarriage. Why? Akanyanya kufamba akasazotendeuka. Izvi mukomana wekuti wakakonzeresa vasikana 19 maheartbreak. Wabvapa. Vanhu vese ivavo minamato yavo inouya yogara pauri. It's a case. Apa ndaaku vana baba kubata mukadzi wemunhu, it's a case. Kubata mukadzi wemunhu. Turika zvimaoko zvako izvozvo zviguno zvako uchingobhabhadzira vakadzi wevanhu. Tinoshanda tese mapako yako. Kubasa, yeah! Uchitora makesi. Because that person belongs to someone. Vana amai, it's a case kugadzirira varume vanhu malunch box. Iwe ndio unotakura malunch box ekunofidha varume vanhu. Kubasa.
Alright, to be continued. Indasiya ngatidzoke kuBhayibheri chaiyo yamakajaira yendimbowana maameni vanhu vakatsanya. But what I'm saying ndo zvatadzisa vanhu kuenda kumberi. Vanhu vakagara mutsika dzemakesi. Ndoda kubvunza kuti mukomana akashandisa vasikana 30 paanoroora munhu rudzi. And vanhu ivava pavanorora, they don't confess, they don't get delivered, they expect life to continue. You need to get deliverance. Ndo pamunoenda muchiti vana baba namai ndikuone, taura chokwadi. Ini ndakafamba rwendo rusingafambike, ndauya kuzoreurura, ndoda kunamatirwa. Ndo chiri kuremera chechi ichocho, ndo charwadza chechi. Patinouya kunotonamatira vanhu moti zvinhu hazvisi kuita, but zvinhu zviri kufanira kuita, makesi akawanda pavanhu. Pane inonzi case of omission. Mweziva kurega kuita zvaunofanira kuita, wototukirwa izvozvo. Pane case of laziness, iyoyo inonyanyorova vana baba, irovi vana amai stereki. Yekuti uri baba iwewe wakagara munomu une hunyope zvekuti vana vako vanorara nenzara. Uri baba, vana vachirara mudumbu muchirira, so vana vachipfeka hembe dzakatsemuka, iwe usina uripo unokeswa because uri nyope. Vana baba haufaniri kubereka mwana usingagoni kuchengeta, it's a case. Hapana hapo amen pandadzokera pauri. Ende vamwe unoroora handiti, woitisa mwana apa, woitisa mwana apa, woitisa mwana apa, woitisa mwana apa. Wozoti ndauda kuroora ndochichengeta ava. Denga rinovhara roti ko vamwe vese ava. Dwa, tavhara dwa. Kune vanhu vakawanda wekuti ane vana 3-4 vari kutambudzika. Azoroora manje, akuda kuuya kuchechi otinyepera kutaura nendimi achikumbira nyasha dzekuchengeta 2 varipo, ko 4 vari musango. Kusvika njere dzako dzavhurika, denga raakutaura newe, unogona kuvharirwa masuo ukatadza kuchengeta even varipo. Why? Because kunzoko kune misodzi yakakudi yakakumirira. Unoziva zvinoita vanhu kana vapedza kuita unhu hwavo kusangoko, vanouya kuchechi. Oh, bless me now. Isaiah 1:18 inoti, come let's reason together. Kunyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa, let's reason. Before you eat the good of the land, let's what? Reason. Ngatimbotauriranai zvinhu zvidini zvinake. Sin of omission, chivi chekurega kuita zvaunofanira kuita. Chechi yakati zi, handisi kuti ndichine vanhu here, kana vanhu vane nzara here, kana kuti vanhu vakutobika tii kudzimba, I don't know. But what I'm saying to you is, kana uchida blessing, you need to live in a certain lifestyle. That makes you a candidate of a blessing. A blessing attracts us. Pane zvinhu zvandakaona zvandinofunga kuti zviri basic. Chinhu chakafanana nekuva neconnection our background. Umwe munhu anoenda kubasa 5 years, aine hama dzake dziri kutambudzika, kana 3 years. Unoisa pamwe pacho nombofunga kuti vanhu hatina kuvharwa meso here. Kubhadharira mwana ari kuruzevha wehama yako fees imari. Zvikoro zvekoma $20, ma $30. Am I saying the truth? Mukabuda mukanotenga KFC muri yese, matobhadharira umwe mwana 10 years. Andiri, why do we not do it if we have capacity? It taps a blessing. God wants us to share, for us to be blessed. Ku English service a blessing is not normally benefiting the blessed. It benefits anyone around the blessed. Can I repeat this? A blessing does not benefit the blessed. It benefits more
people around the blessed. Ndoda kudzokorera ndi so that I can elaborate my point or I can explain my point. Ukatarisa munhu anonzi David achiropafadzwa naMwari. Anobva anzi madzikoma ako nemhuri yekumba kwawo kwababa wako aichabhadhari tax. Avachaendi kuhondo. Ukatarisa munhu achiropafadzwa, even mukatarisa vanhu vanotamba bhora vaya, unoona kuti vana Paul Pogba, vana Cristiano Ronaldo, vana Messi anofamba nemhuri yese. Makazviona izvozvo? Anofamba mhuri yese, vaning'ina, vakuvasha, because mari yacho yakawanda kuti idyiwe nemunhu wani. Inoda kudyiwa nevanhu vangani? Wakati one day. Ukaona uine blessing inokwana kutenga lofu rako rechingwa nevana vako, that's not a blessing. It's enough. Just say I have enough. Don't say I'm blessed. Can I repeat this? The issue, yema Christians, we want to receive more than to give. Iri hangu vanhu vazhinji vada kunditimira simudza ruoko ndakudeclare blessing ndogona kudeclare but hainamiri kana zvinoita kuti inamire zvisipo. Manzwa zvandinoedzedzanora, munhu wese achirarama panyika iva neconnection namufundisi, iva neconnection nemubereki wako. Don't destroy connection. Pamwe pacho vabereki havachipo vakanova nashe handiti. Kana paine vana vakasara, don't ignore them. Vamwe havasi kuda mari pese, vari kuda cuddling, vari kuda blessing, vari kuda warmth. Ndakaona kuti it's very easy to spend money on a friend than to spend money on family. Makambozviona here izvozvo? It's very easy to spend money on a friend than to spend money on a family. Unoita pane dzimwe nguva dzokuti I look at people vachidya, wonyatsoona kuti but hama yake ka inogona kunge ine makore isina kumbodya. Why? It's easier to spend money with friends than with family. It's also easier to give other people money than to give a pastor. I just want to ask you a simple question. Not that I'm begging. When last did you give your pastor money? Kwete appreciation. Yekuti urukunzwa kuti mantiri ndoda umbopawo munhu waMwari mari. When last did you give your parent money? Kwete ende vabereki venyu vamwe muri kuvatengera vana makaroni, they don't eat that. Muri kuvaji ukatarisa chembere zhinji dzine vana vari kunoka mumadhura mavo makazara vana makaroni, vana spaghetti, they don't eat that. When last did you give them money? Kungovatiwo $30 imama. Mwana weshamwari yako akaita birthday 500 pa 1000 pa. Farai nemwana, happy birthday. Komai vako, komuning'ina wako uyo. A blessing aiui unconditionally. Inouya nema conditions. When you need a blessing, when God is blessing people, He searches the mind and blesses the mind that is ready. When you are to receive a blessing, you have to be ready for the blessing, for it to benefit other people. Yeah. Don't be a person asingagoni kugamishira blessing. You know, there is this thing that is happening now. We are competing with the world to live like the world. When we neglect all the values and the principles of Christianity, sharing is so important. When last did you give your pastor money? I'm just asking. And I'm just asking you. When last did you give your parents some money?
Or kana vabereki vasiko, when last did you remember that brother that is struggling? That brother that is not making it. When last did you remember them? Just to remember them and say, I've done this for you. Many people think if they go to an orphanage and give, they get more blessing. Those orphans, they went to an orphanage because they were born in a family that is negligent. If they were born in a family that is sound and responsible, they were supposed to take the children. And as I am speaking now, there are people here that their brothers are gone earlier to be with the Lord, but their parents, their children are being looked after by others. Why can your brother's son be donated to when you are not made in their life? Yeah, it's hard. And these are things that makes people blessed. Do you know kuti munhu anoda blessing afaniri kunyanyonzwisisa value yemari? Auna zera nemari. Don't love money more than people. I visited another family. Ndikanzwa munhu achitaura kuti this time ndaseva ndadzoka kubva kumusha nditori $400. Ndakatarisa pamba paaibva $400 achiti aseva. Unorwadziwa. Unoita kuti uudze munhu kuti ko ichi neichi hauna kuchiona here, unonzi ndo zvamafambira here. But pamwe pacho munhu anosiya mapota ari kuduza, munhu anosiya pasina blanket, munhu anosiya achida kuseva mari. Any people who focus on saving, they are poor. People who focus on giving, they are rich. Chipavhurire akadi akakodzwa. Vana baba nana amai, tiri mugore reropafadzo kusvika mandiropafadza. What are you going to do for you to receive a blessing? What is your strategy of Jacob akapenda chimbo? Jacob akazvitsaura kuti mutumwa auya. Imimi semhuri, what is your approach that will make you blessed this year? What are you going to do for God to bless you? This year, what are you going to work on? Pauchazoti ndiri kuita ichi kusvika mandiropafadza. Vamwe vanhu vari kuti mufundisi vatanga gore vachipema. Ini ndogona kuudza on the top of the mountain. Kana kukudzokorera ka 17 kana nzeve dzako dzisinganzwi. Handiparidzi kuti ndiwane mari. Mari chaiyo yekudya ndinayo. Izvo ndotokubudira pachena. Yekudya chaiyo kuti ndingodya ini nevana vangu. Even mukaita 2 years musina kubvisa chegumi ndichingodya chete ndichikokuudzai chokwadi. Every Sunday ndakaguta ndine matama. Mari chaiyo yekudya ndinayo. But ndinoda kuti unzwisise kuti ropafadzo inonamira pakaita sei. Pese pandinoenda kuZimbabwe ndinoremindwa kuti ndiri kuparidzira maZimbabwe. Nezuro ndaiparidza kumusha ndakadrive about 15 kilometers ndiri mumaruzevha. Dzimba dzandaiona ikoko ndakarwadziwa. Zvimba zviya zvekuti kuchine dzimba dzemapango. Mayouth nematins. House is made of logs. Then you just put mud, no cement. Then you thatch. Moyo wangu wakarwadza. Uchisvika ikoko ukangofamba nemota, mwana akaona mota kudai anofamba kupinda musango. Akangoudza kuti munhu wese ane mota ibhinya ende haasi kutombotarisira kuita mota nekuti mota ndedzemabhinya. Iye haadi kuita bhinya. Muri kunzwa zvandinoedza? Iye haadi kuita chibhinya. Waizoti ukaona pane marata ndeapo neapo. But dzimwe dzimba dzacho ndedzenyu mimi muri muno. Imi makanditarisa imimi. Ena unotarisa pamba pako pawakabva izvezvi flashback. Kwakusina kumira musha. Unoziva ndakapiwa chikafu nevaiseva. Vafundisi vauya vandapiwa chikafu.
kuti ndivarambire zvakandiremera. Ndakatambira chikafu changu, vandageza maoko ndikati handa umbofona ndichadya. Vandangoonawo 2 boys dzaipfuura, ndikati paseri pemota, ndikati it's like munhu anodya haafemi kusvika apedza. Vachipedza kurova vanangovati zvanzi kana mine chimwe mudhara motidaidza futi. Ndoda kubvunza mubvunzo, hama yako izvozvi ikawana nyama inoita sei? Hama yako izvozvi akangonzi chipisi chenyama, haidaro iri hama yako iyi. Ari kunyatsonzwa kuti Mwari wandirangarira nemapisi, chachitombori nyama, chachitori chingwa. Handisi kuti chachine majarini kana chachina nombo nekapiyeti. Munhu anotora chingwa kuti chidyike fasta, achiisa muti achirova, achinyika muti achirova, fasta. There you go. Apa vaida kudya kuti vapedza vanojoina futi queue yekurupiwa futi chi. Ende ndinokuvimbisa muna January, ndofunga vanhu vazhinji parufu ipapo vakarega fasting. Pavakangoona chingwa, vanogara ikoko ndofunga vakarega kuti hatotsanya chingwa chadarika. These are the signs yekuti ndiri kuti inini zvatauya kuno kuJoburg Mwari vatirangarira. Ndauya kuno kuJoburg, ndabvumidzwa naMwari kuuya kuno. Ndiri kuda blessing isingagumiri pandiri, yakuenda kwandakacherwa yonochinja mamiriro ezvinhu. Pane vanhu vari kuropafadzwa gore rino, handisi kutarisira munhu anoropafadzwa zvinokwana iye nevana vake. Ndikuda munhu anoropafadzwa zvinodarika iye nevana vako. Unonzwa Jesu achisangana naPeter naJohn naJames vachiredza hove. Bible rinoti paakati go and fetch again in the deep, pavakanga vakudhonza maneti, Bible rinoti vakaninira vamwe vavairedza navo kuti vauye vavabatsire, nekuti hove dzacho dzanga dzaakudambura maneti dzakawanda. Ndine munhu wandoda kuti awane nyasha idzodzo. Pauri kuona blessing ino, chikafu ngachiwande, udaidze hama dzako, zvaunazvo ngazviwande, uninire hama dzako kuti uyaiwo kuno, Mwari andirangarira, tidye tese. Unoziva kuti pamwe pacho blessing inogumira mumba haina kwainoenda. Blessing yegore rino must not be yours. It's a blessing inofana kuoverlapa into the 2nd generation, 3rd generation, 4th generation. Blessing yegore rino ngairege kugumira mugore rino, ngaidarike upenyu hwako iende ku the next generation and the next generation. Ichingori blessing. Kune mumwe munhu kuti haatendi, ari kuda kuti kana zvako zvaringana. Pane statement yandisingafariri yokuti mufundisi, kumba kwedu ndini ndega ndakaroorwa, kumba kwedu ndini ndega ndine mota, kumba kwedu ndini ndega ndinotodyawo chingwa. Kana uri we1 waratidzwa chiedza, ngatinamatire vamwe vadi vauye, tidini tiwande. Munoza shungu dzangu ndeidzi, tiri pano pachechi, munhu wese ngaave nezvikwanisiro. Pamunosangana nemhuri, pane positive problem yandofarira kuti mukasangana muri masiblings nevana venyu, mutsvage munhu anokubatsirai parking. Shamwari, tirongerewo mota idzi kana taakubuda tisazoblokani. Kwete kuti zvinonzi baba munini wapi, zvinonzi baba munini waye vemotikari, kureva kuti dzinza rese rina baba munini wane mota. Mazwadzo ndikuwedzera. What am I saying to you? When a blessing comes upon you, it must influence you. But chinhu chaunofanira kunyanya kuchenjerera before you are blessed, it's a case. Mwari vari kundipa revelation. Chimwe chinhu chinokonzeresa case, mwana anobira mubereki. That one inorowa zvinorwadza. Mandinzwira, vana regai kubira vabereki. Apo pakaoma. Kuna vana vanobira vabereki, my youth nema teenagers, za 100 rand inenge isiri kuzikanwa. What? That brings a case. Nevamwe vaya vaibira vabereki, mavarumewo vakuru nevakadzi vakuru, kesi iyoyo inogona kunge isina kuenda, inenge ichikurarama newe.
Alright. Vanava next week ndakuvhara ndichaita madeclarations akanaka. Nhasi ndada kumborangaridza munhu chinhu chinonzi case. Ende pamuri kunamata mugore rino iri kana kuina ana amai nana baba vaisafamba mushi vane maareas avakapwanya pwanya wanawo paunoreurura ugadzirisane nashe upenyu unaki, because blessing haina miri pamunhu ane tsvina. Hazvina kunzi haublesswi, unongoda kugadzirisana nemusharukwa woblesswa. Asi kunyarara sekuti hapana chakaitika, it's a problem. Manzwa zvandikuita? Kunyarara sekuti hapana chakamboitika, it's a problem. But kuzvitaura wozvireurura, it's something that takes us far. Pamwe pacho haudi kuona mufundisi, pamwe pacho haudi kuudza munhu ingoenda muprayer room munotaura nyaya dzako nemusharukwa. Handizvere? Kungopinda muprayer room motaura nyaya dzako nemusharukwa topfuurira pamberi. Kune mamwe makesi asinei newe. Kune imwe mhando yemakesi inorambidza blessing but asinei newe. Makesi ezvinhu zvakaitwa nevabereki, makesi emumhuri, makesi anoteedzera bloodline cases. Iwayo ndo atinodhila nawo isusu as pastors without you have to do anything. But kuti unonyima mai wako sugar, sure can I pray for you for that? Ingonowapa kashuga yacho handivapenyu. Handizvere vanangu? Kuti vana vemakoma wako vari kutambudzika, haunawo chaunovaitira. Is it something that I need to pray for? Just go and sort it out. Handizvere? But pane makesi anokonzereswa nekwatakazvarwa nemamiriro eupenyu. Iwayo anodhiliwa nawo namufundisi. Anorambidza blessing, anostopa blessing, anotadzisa blessing, but iwayo anodhiliwa naye namufundisi. Because uri kuti kana neniwo ndandisina chandaifana kuita. Macases akafanana nekuti mumusha makaurayiwa munhu kukataura izwi raakuvhiringidza vanhu, iwayo anorivheswa nevafundisi vechokwadi kwete wekunyepa wemurodi. Iwayo haanei newe, anorifeswa nemufundisi. Makesi ekuti mhuri yakanzi hamuna chaunobata, iwayo anorivheswa nevafundisi. Haanei newe. Uri kunzwa zvandinotaura? Iwe chako kuuya kuchechi wotendeuka isitodzinga. Handidya? Iwayayo haanei newe. Asi akonda kutaurira kuti wakaita 22 boyfriends usati waroorwa, unozviziva. Haudi kana muprofita kana madzimai kududzira. Varume vakutarisa tarisa kuti hazi mukadzi wangu anodai achitaurwa, aiwa hazi wenyu. Nemiwo vana baba kuti vakashandisa vanhu vangani, you don't need anyone. Vasati vapinda mazviri siyanai nazvo. But masikati ano, next week ndaita madeclarations, ndoda kumbonamatira vanhu vekuti anorarama life iri haunted, kwete nekuti ane zvaakaita, but akatoberekwa mazviri. Ndichitaura kudai pamwe haudi kuuya woutako usina zvavanzwa. Pandiri kutaura kudai ndoda kuti Mweya Mutsvene ataure kana kuti anongedzere vanhu vane macases anoramba blessing yandiri kudeclare gore rino, kwete nekuda kwezvavakabata nemaoko, but nekuda kwezvakabatwa nevakavatangira kurarama. Iwayo macases iwayo ndoda kudhila nawo nhasi. Zvirwere zvakafanana nepfari zvekuti zvinorana mumafamilies, generational cases, ndoda kudhila nawo nhasi. Ndibvisirewo pulpiti. Iwaya anoshandwa nawo neni. Haanei nezvawakaita iwewe, ane chekuita nekwavakaberekwa.